iwe moyo hakuneta kuza mbari uringise hapo vano dera vese vano mira vane mbiri jizo tenda mbari wavo hie waka papa simba tenda mbari tenda mbari maria Hano pinda Hano vese Muku chema Noku yera Muku asise Sengi dosi Reva kuti Reva kuti Mai wedu Kombo lewa Tenda mwari Dicho wani Tenzi wedu Na
anganzwa achi achiita kutsinda machozi chariot krikit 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 mapisa achiche magekit krikit wakawanda ndo wanataka kuchema ibabo kutaiwa sorry yenyo anda nganji sigarelesi bati davula wa soja maskatano anoti nangwe machozi chariot aka itamutsinda waka kurongo wakaita sei hadi choo kile machozi chariot mbola mandaka tansa kuna jesu nangwe wakaita mutsinda waka kurongo wakaita sei Tinokutenda ichaizvo vakaronga murongero iwoyo kuzwai rumbidzwai muri nzvimbo dzamuri mazvita programu yenhasi yatifadza chaizvo nekuti tanga tiina mwari nekuti munhu wese angari live hatisati zvamboitika izvi ndezvekutanga kuita occasion yakadai zvipanaka sisiriwa ndinoda kuti vanhu wese vafambe zvakanaka nemweya wakauri pano kuendi nawo takomborerwa tosangana namwari mablessings ataurina nawo kumba atookona kudhara thank god for the day food mwari atipa nguva yekusangana kudai tichimurumbidza zvinotendwa